tine kauma unaka nenjere yese ine madzako yo leadership ipi anotunza kakamudhara kakanopenga Kulian TV atibatike zvechobu chobu. Ini hangu ndinoti ndei pachivhitivhiti apo neapo zvimwe zvinondidarikawo asi zvizhinji ndinozozvibata ndinozviwana so munhu ari kure nemusha wake unenge uchimbobata uchimbosera uchimbodzingirana nemadhaka wozoti wageza ndo paunoenda pachivhitivhiti. Ndasangana nenyaya yevarume vekumhondoro avo vachiti madzibaba eshanduko uyai kuno tikutaridzei vanhu venyu vanhu vakakuvadza musha wenyu nomwana wenyu. Kwandiri nini sinzi ndisina kunzwa varume ava vokumhondoro vachiti toda kuuraya munhu wacho iyeye. Vataura, their message is very clear and havasi kutaura zvinhu zvine anything chine chokuita nokuparadza. Vari kuti huyai madzibaba eshanduko. I think inangwe musipo mukatuma mudzimai wenyu kana munin'ina wenyu kuenda ikoko munosvika mukagadzirirwa zvinoitwa kuti timboona nyanya idzi. Dzeni chinhu chikuru chatinoda kuziva kuti nyanya idzi dzakatumwa nani. Kana dzabatwa ipapo kana vakasataura havaregedzwi pakutenderera kwavo kuti vakatumwa nani. Who sent them kundopisa musha womumwe munhu as if we were in a regime inosanganisa ma different nations. This regime involve all Zimbabweans. It's an in-house regime. Haina kutombofanira kuti inge ichideura ropa because we are always encouraging each other kuti wakomana, even commander wedu is telling us nezvaanoita zvinongotaridza kuti haasi kuda kudeuka kweropa. Even army yedu mukaitarisa kuti iri calm sei panyaya dzese dziri kuitika idzi inongotaridza kuti haisi kuda kudeuka kweropa. Vanhu vatingatoona vane chokuita nokuda zvokudeura ropa vanenge vapanduka, vanhu vatipandukira mapurisa, because mapurisa haana tsitsi nevanhu. But at the same time hatinyanyi kuvablame futi mapurisa because tinofana kuziva kuti kunyangwe tikagara isu taakutonga we need to maintain peace. Ava vanhu vanochengetedza peace. Vanhu vanenge vachikondrora, ndo vanhu vanokondrora everything. At least tinovapa ka percentage kokuvatendera kunge vachidzora but vanozodhuwa kuzonyanya, vanozonyanya. Zvimwe zvacho dei vachingokandawo matigasi wozotadza kubata. Pavakabata vapfana vaya dei vakangobata vapfana vakavarova vakatienda ikumba. Vakazotanga kutora vapfana iko zvino mwoyo yavo hairwadzi here. Vapfana vakangovharirwa vasina ari kuvatonga and they know their boss. Kuti bosi wedu akatituma how hard is. Vaifana kunge vachizoona kuti mana vapana vakati ngovavhundusira vaende. But anyway, kuna madzibaba eshanduko ndinoti endai madzibaba eshanduko. Tibve taziva vanhu vakatipoteredza uye ndokuti vanhu vadzidze kuti zvinhu zvakadai hazviitwi usiku mofungidzira kuti muri mega. Kune vanogona kukutsvagai, vanongoti vakasvika chete pamakatsika muchita zvakaipa zvese munobuda mukadzoka mega. Kunyange wakanga atiza akaenda kuMozambique will come back nevarume avo manzwiro andaita vachitaura. Anyway, ndine nyaya yandada futi kutaura yatinoda kuti tirambe tichiudzana, tichidzivisana, tichionesana, tichigadzirisana. Ndanzwa pane imwe page yandasvika apa yakati iyo mutsvangwa mogudibgeza Kuliend kune pikicha rino video randakatumirwa nezuro. I think ndakarikanda pachivhitivhiti chako Kuliend. Video iri dei wanga une nhamba yamutsvangwa direct waimupa waimukandira
kana kuti uchiziva zvivhitivhiti zvaanoshandisa zvinoita kuti akurumidze kuriona, because zvivhitivhiti zvenyizvi havazvitarisi izvi, havasi maZimbabweans kavanhu vava zvokuti vangasera vachitarisa izvo. Ivo vanozviita vari smart, kana vachitarisa vanongotarisa ZBC chete. Aifanira kuti arione. I heard him talking about leadership. Kunzi, you think you can do a revolution usina leadership? I don't think kuti tikada kuweya njere dzaMudharageza nedza Mutsvangwa. Aiwa zvewa Mutsvangwa maita seiko imi mungava nezera rokumoka wageza here, nokuti makapfeka kabhachi kakadari kakagwa musadaro zvemi. VaMutsvangwa hamufani kudaro kuti mumoke murume uyu. Hapuna murume unoziva kana paina baba munyika vanoona kuti vana vangu vane nzara, kana kuti muina mambo. Rega ndikupe handiti pamuenzaniso we-leadership ndimi kuti leadership vanhu vanovhunza kuti leader wedu ndiani. Izi ndakuti inini kwamuri vaMutsvangwa, murume ano leadership tinofananidza namambo. Ukaona mambo une dunhu rake rinogara rine bopoto, mambo iyeye is a problem iye nekwakewo. Ukaona baba vanogara mumba muine bopoto vachingorwa chete, vana vakasarwa iwo namai kunorovana vana, then that's a very silly leadership. Leadership yamuri kutaura ndeipi imi vaMutsvangwa imi yamuda kuti taridza kuti muno leader? Muchimbopindura unoona zvinhu zvinokunetsai. Munoti panguva yamunenge mabvunzwa mibvunzo, panguva yamunenge maudzwa chatinenge chiti isisu ichokwadi, you don't reply, you just keep quiet. Mungotanga kuti ndiani adaro, indai munopisa musha wake. That's bullshit vaMutsvangwa. Ndio leadership yamungataura ino leader such kind of leadership yokuleader kuti indai munorwa muchituma vana kuti indai munorovana. Baba vanotuma vana kumira kudaidzira kuti ningi rova ningi kusvika akuwara, ningi ndanopisa musha wake kusvika akuwara. Makapusa imi baba imi munotaura zve-leadership ipi yamunotaura? You think kungotaura kachirungu kakakaita sokuti wakabva wakagara nevarungu chete? Hazvozvo. You know, nirai ndikudze vaMutsvangwa, pane nyaya yandoda kutaurira vaMutsvangwa. Education, ndakati rimwe gore ndanga ndichiri mwana wechikoro ndikasangana nomumwe professor pa University of Zimbabwe. By then University of Zimbabwe ndo yanga ichiriyo yega, kwakusati kwava nema-universities akawanda muno muZimbabwe, yanga iriyo yazvai nemamwe ma-university wanga ariko, but kuma mid 80s uku that professor akadzidza, murume iye wanga akadzidza zvokuti wainga ichita seachapenga nemadegree anga ainawo, but wanga asina njere dzokurarama nadzo. Wanga ari murume wokuti pachitakshop chaivapo, chibhawa chaivapo, kana kuti ngati kuchikandini cheUniversity of Zimbabwe kwaitengeswa doro, vachimwa, vachinyorwa pasi. Waizosara mwedzi wondopera, mupei make musisina chinhu, pei yese ichingonanga kuchitakishop ikoko. Iye achigara pamba paaigara, ndakasvikapo because ndanga ndiina baba munini wangu vanga vapedza vachangograduata paUniversity of Zimbabwe. Kumba kwake kwaaigara waiti kana ukapindamo simere yawainzwa, but akadzidza zvokurevesa. Aiti akatanga kudzidzisa vanzi vana vese vaaidzidzisa paUniversity of Zimbabwe vaipasa zvokurevesa, but he was very dull. Ndichiti was very dull, anga asina njere dzokurarama nadzo sezvamakaita imi vaMutsvangwa. Makaenda kuchikoro zvistereki munotaura chirungu zvokurevesa, but you are very silly, you are very dull, you are very dull, Down syndrome. Hamuna kana nenjere yese yekurarama nayo, hamuna njere dzokuvaka, hamuna njere dzokuziva kuti kana tikadai tikaenda apa zvinhu zvinofamba so. Mamuinadzo njere idzodzo, makagara pasi kudhara nomudhara wenyu wamunotungamirira imimi, instead atitungamirire isusu, imi ndii munomutungamirira. Mungadai makagara pasi kudhara pamakaronga 2030, regai ndikuudzirei inini, kudai makamuri vanhu kuti 2030 yenyu ifambe isina irwisa iko zvino. Zvingadai tisina kana vana Mudharageza
vangadai vakagara vari smart. You have got a lot of money muno muZimbabwe dzamuri kutungamirira makadzigarira imimi muno muZimbabwe. Dema makangwara mungadai makaita sei? Makati no, this time wakomana imi mese zvigananda zvangu zvinonditevera because I think ndiwe leader wezvigananda iwe Mutsvangwa ndiwe leader wazvo iwewe. Dei wakachigara pasi dei ndaivamo mukati mekuru yenyu inini taigara pasi vakomana toda kuti mudhara wedu uyu kawo tibe kusvika 2030 nangwe 2035 chero 2040 but let us bribe these guys. Ngativaise mablingers kumeso totanga kuvaka panapa tikasumudza zvima projects mubulawayo zvinooneka marodzi togadzira tobva mari iripo maizviita because mari there is a lot of money muno muZimbabwe. Even imi mari dzamakaba mukada kutanga kuti mumwe nomwe ngaabvise bhilioni rake tiite izvozvo maigona kuzviita but nokuda kuti makapusa vaMutsvangwa munoda kutotanga kutoona vamwe vanhu sokuti vakapusa havana leadership muchibvira vageza imi makapusa iwe mudhara wakapusa ndatozokuona iwe maichigara pasi movaka mukati kubulawayo vanogara vachineseka nei nemvura mobva masumudza Zambezi water project yakasiwana simiti iya vaMugabewo vakaikoniwa imi matoikoniwa kaimi matoikoniwa Zambezi water project mobva maisumudza moisinza mvura yonzi yapinda mubulawayo madhamu ebulawayo haachaomi vanhu vebulawayo bva vati ed handi muri kunzwa ndiri kutaurira izvaizoitika right mobva mati chii chimwe chinogara chichema vanhu moti chimwe chinhu chinochema vanhu magetsi saka isu ngativakei magwenya akawanda because marasha aripo apa hatombodi mvura hatidi kana chimwe chinhu marasha iwaya moyo mengotora marasha wange inotutuma uko kugokwe kune imwe futi maini yemarasha mobva mazadza magetsi obva ati ga mobva machitenga kuti chimwe chii chiri kunetsa ngatiitei kuti mari iuye zvayo yomuZimbabwe ingoita kana kuinda kubhora chaiko maigona ngonosvika kubhora moti mana ngatizadzei ngatiite magiraundi kana maviri mobva mati chivhayo iwe chiinda pamberi chivhayo uti ndiwo uri kuvaka mastadium mungadai muri madzibaba madzimambo chero maida kuba kusvika 2040 maisvika but makapusa handitomazviona kuti makapusa vaMutsvangwa kana mukanzwa audio yange ndakutokusekai makapusa kaimi makangosvika kuti neumbavha hwenyu hwoma mani muda kuita 2030 hwekuti chero shindi iri mubako inozviona kuti hatigoni kusvika 2030 takadai because izvozvi kana tikada kutarisa tingagona here kusvika 2030 nerodhi yatakatumirwa yekumusha yakabva kumusha iko zvinezvi mvura shoma shoma iyo yakanaya iyo yechando iyi yakaita kuti mabhazi anyure mutara makapusa mazvinzwa ndoda kungokuudzai mimi kana mukanzwa audio yangu ikai don't get angry mofanira kutozviseka kuti but takapusa hamuna kana advisor wenyu manje akapusa chireshe chirema chinotokundwawo neni inini ndogona kutokutonga ndikakutungamirirai zvinhu zvenyu zvikatofamba dei makamandiudza kuti muri kuda kuita 2030 ndaikuudzai kuti haibudi 2030 kana makamira mamirira makaita matadza kupedza mbudzi roundabout mobva mati stendi rodhi yacho inoenda kuBedbridge makatadza kuipedza moti muri kuda kusvika 2030 mobva mati mari yomuZimbabwe hamuna moti muri kuenda ku2030 moti magiraundi yokuti vana vatambire bhora because ndokwamaifana ndo maareas amaifana kubata kune zvinofarirwa nevanhu vakawanda njere dzenyu hadzifungi but iwo uri kungotaura chirungu asi haugoni kufunga ndikutokuudzira inini ungadai izvi makati magiraundi makaita kana maviri matatu mobva manyarara vanhu vobva vati vanhu munongoba ingotsvaka zvinokwezva vanhu so mukataura nyaya yemagetsi anogara asiko mobva maita running water iri clean mobva matinyatso kumeka sure kuti magadzirisa masuweji ese because mari iripo mogadzirisa masuweji ese madhamu ese anosupply vanhu mvura mobvisa suwa because iko zvino ari kupinda suwa mvura yacho mukaimwa ima hamumwi ka mvura yoyemi ndokupusa kwenyu kuti hamuzozivi kuti vanhu vanodei mungadai makachigadzirisa mvura madhamu ese aya morega kusiya vana vamudhara vachiisa cyanide
mumadhamu anomwira vanhu mvura wove dzichifa semafira dzakaita muna Chivero ayaya. Hamusi kuzviona zvinhu zvakangopusa zvamaifanira kuona kade makangwara imunozviti makangwara handimoona kuti izvo zvamaifanira kuzviona mobva matsiura vana vamudhara pakuti wangowana maini yake unobva vati ndeyangu wangowana maini yake inobva saka vanhu vanotanga kufunga kuti orit kusvika rini isi tichiti kana chatawanawo tinotorerwa asi tichitorerwa nevanhu vakagara vainazvo kudhara vanorya zvevapfupi nokureba. Muri kunzwa nyaya yangu muri kunzwa brain dzangu kuti dei makamazviita izvo mungadai iko zvinopasana nokupikisa 2030 vanhu vese vangadai achingoti aiwa ngaatonge kusvika ikoko vamuri kuda kutedzera vana Yoweri Museveni avo vokuna naUganda avo iko zvinozvo Rwanda wokuRwanda iko zvinezvi Rwanda ungaida iwe ukasvika koneda how many years achitonga but hapana anombotaura naye because uri kuita zvakanaka. Zvino imi makangoda kutoda kusvika 2030 musingazivi kuti chinosvisisa ku 2030 kuita zvakanaka apa makutaura kuti leadership ndio leadership iyo yamakaita yekuda kusvika 2030 zvinhu zvakamira zvakadaro musina marodzi munyika zvipatara muri kuona kuti vanhu vari kufane sei muzvipatara hamuna kana mishonga hamuna kana chinhu chirimo mabuildings acho akutodonha apa tichibvisa mari kubva kushuga ndakanzwa kuti vanotenga shuga ukatengesa shuga unotorerwa unobatirwa percentage chese chine chokuita kwese makokokora chese chinopinda shuga muri kubata percentage yekuti zvimari yacho iri kuenda kuchipatara AIDS levy munotora mapiritsi acho hamutengi maipiwa neAmerica nanhasi hamusati matomboudza vanhu kuti chii chichaitika kana zvikaramba zvakadai America ichidzinga uchibvapo ubva kuti 2030 iwe mudhara wakapata iwe usadaro zvewe ungaseka geza iwe wakaita sei utoseka uchichinyena makasi mairi ngako kakanaka nakaikako uchiseka geza geza murume ungataura geza murume wokuti izvezvizvi ndiye murume ega baba vega vakaona kuti vana vari kufa nenzara iwe haugoni kuzviona kuti Zimbabwe iri kufa nenzara unozviziva hautozvizivi wakafana nomudhara wako asingazivi kuti railway inofamba here muno muZimbabwe. Ndo zvimwe zvamaifana kuti kugadzirisa mogadzirisa railway yenyu nechitima ichocho chedhiziri ichocho nokuti ndo kunofarira vanhu vakawanda havana mari railways ndo yakachipa maingobata so zvimwe zvinhu zvishoma zvongoita kuti ruzhinji ruti wewe rungoisa maecos so runoti apa makakonzeresa harbor being instead of kukonzeresa maecos of joy vanhu vafare vachifarira zvamune maita iko zvino mungandiudza kana ndikagara nemi patebho vamutangwa mungandiudza imimi mungandiudza here imi kuti kana kuti mukanzwa audio rangiri mataurire amuri kuita pachivhitivhiti icho chichi mopindura muchiti handida kupindura kamudhara kamuovheti kaya kaitaura kari kuSouth Africa kaya ndoda kukapindura ndoda kukatikudza kuti 2030 tanga takaema ichi neichi hapana izvo svika mukabvunzwa 2030 muri kuda kuitei muri kungoti nokuti tinoda mudhara wedu anofanira kugara achitonga achiitei wakaitei papawo chii chamakaita chamakapedza chamakatanga mukapedza ndechipi chaungatiudza iko zvinezvi hapana asi unotoseka vageza iwewe ndati kuno murume akanga achigara paUniversity of Zimbabwe aine machira anotoanenda but ari professor ari chikara chejere aidzidzisa zvokuti damn shit akapfeka kachikabudura kake kako ende unozviziva kuti kueducation kwakusingatenderwi vanhu vanongopfeka zviri jangi but iye vaitongomurega akadaro bhozi vaiziva kuti unodzidzisa vana vachipasa kana dei wakanga uripo nguva iyo kuma early 80s mid 80s kuma mid 80s ndakasvika paUniversity of Zimbabwe. I was told about that guy ndikamutendekerwa kuti uyo murume unomuona uyo ndiprofesa ndidhokota wenjere iye ane njere dzokuti akadzidzisa vana vanoita saka musaswera muchitiita sokutaura chirungu mofungidza kuti kuda kutaura chirungu kunotyisa aiwa njere dziri mamuri zviri mudehenya umo ndo zvinodiwa nevanhu ndo zvinotariswa nevanhu in fact zvokuti kana tikada kutozotarisa otherwise nechirungu chenyu chocho asi atambosvika zviri kumusha kwenyu but tikasvika pamusha penyu otherwise nongowana pari pamba panenge panovata shuro imi chingotaura chirungu ichocho mabillions muinawo muhomwe but nokuda kuti hamuna njere zvongotaridza kuti hamuna njere kana dzokuvaka. You cannot let Zimbabwe finish like this to ashes like this
marodzi mabhazi achinyura mutara. Unoziziva here kuti iko zvinezvi mari muri kutora from Vic Falls ichiinda kuHarare, but kuti mugadzirise pacho panobva mari yacho inouya nematorisi. Matorisi acho ndio akuita basa rokuvata mumapothole makakaita manhede. One of you guys zviganandas came out achitaura kuti this is not in Zimbabwe. Arume and makasangana zvireshe zvega makaita senge makapusa zvokurevesa autozizi kuti ndo zvakaita nyika izvozvo kana muchiuya munongoenda nechindege, but mune vakomana vanenge vachitora dzimotikari vaya motikari dzamunouya muchikwira hadzigari muya muVic Falls. Kana muchienda kuVic Falls, I understand president ndinonzwa kuti vanogara variko, zvimameeting zvinoitwa zviya zvichisangana nedzimwe nyika manje vanga variko paya vakazotaura zvechindege chinofamba nomudenga, ivo vachitaura neAfrica yese. Africa yese hainzwi shona. Kana kuti vaitaura rungano irworwo vachiudza vanhu kuti vagodii, hazvina, vangomhorosa vanhu nechirungu zvakanaka. From there vanhu vakateerera kuti tichada kunzwa kuti kunotaurwei, ndobva vangoti kwakadarika chindege. Alright, haisiyo nyaya yangu. Nyaya yangu ndeyekuti vakomana ndege mota dzamune muchizokwira from airport to wherever muVictoria Falls dzinouya nevakomana by road, hadziuyi nendege. Vakomana vaya vanotokuudza kuti varume takafamba nzima, road yashata, road haichaiti muVic Falls, but you are ignoring it. Saka toti makachenjera, muri madzibaba anogona kutonga, ndio leadership iyoyo. Ndichangoda ngopindura mubvunzo wenyu wokuseka mudhara wangu muchiti haana leadership. Uyu ari kutotaura zvokutoti ndo zvaari kutaura zvokuti nyika yakafa, hapana chichipo iko zvino, hapana chatinotendeka. Imi titendekerei one chiripo, farming makauraya, vafanira kugokwa kwamakasiya mapachingwa nezvihuku zviya zvakabikwa 2 weeks ago. Vakanga vaitaura, mumwe wacho angabvunzwa zvikanzi naiwe chii chaungada kuti president vaite, zvikanzi haatarya. Ko chimwe chaungada kuti president vaite chii, haatarya. Ndopanoti nevanhu vacho vanokuteera havana kana nenjere yese. Waniwo wakanga asingatombodi kubudikira, nofunga ndio opposition yeye vanofunga, ndio vakazoya akati iwe itaura kuti tinoda kuti president vadzose cotton muno mugokwe, ndiye inotiraramisa. Irengotarya saka muda kuti chicken tarya. Vanotungamirirwa nengoma vanongoitawo zvechingoma. So wanzwa, kana mwana wechigure unongotambawo zvigure. Imi hamuna kana nenjere, maona handina kutuka, ndangoda kuonesai kuti hamuna kana maqualities, hamuna kana level yokuti mugogona kuseka mudharageza, muchimoka mudharageza, because imi hamufungi. Zvese zvandakuudza izvi ndizvo zvinotaridza kuti hamufungi mudhara, munotaura chirungu chose zvokuti dei maka muchizova nenjere dzakati twasa. Taitokutumai kuti mundokondesta kuita mumboitawo secretary of UN, United Nations, because chirungu chenyu chiri very smooth and hachina KSF, chakanyorwa noruvara runooneka chose senge chanyorwa pakombiyuta. But there comes your brain. Your brain is not good. You are very deep down syndrome. Hamuna kana nenjere yese mudhara. Imi muchiti mune njere yakasimba. Ndakuudzira ini ndisina kuenda kuchikoro, ndakakonesa kuenda kuchikoro nehondo. Muri kuzvinzwa here? Ndakatadza kuenda kuchikoro nehondo yauya, tikaenda basa rokumhanya, tichimhanya tichiti tiri kusunungura nyika Zimbabwe. Mukaitora, tikaitora, tikachikutsvetai zvemberi vakomana, izvo tichinzwa nezvirungu izvi tikati vakomana panobuda mana panobuda namuneti apa, nyika ichagadzirwa kuita namo, chai South Africa inosara pasi kana Dubai ichasara pasi. Izvo kana vanhu vane njere dzechikoro dzokurarama nadzo hamuna, mateme. Inzwai vanagarwe zvavanenge vachingoita, kudana mazita anokwana kuita 5 ebasa rinoitwa namudhara anoremekedzeka, kusanganisa kuva chairman weSADC. But chiwoga uone zviri kuitwa nanagarwe, vanongonoita basa rokukumba kutotsvaka mamai ane magaro mahombe achitamba kuti ndo development.
Ari makomana makapusa kaimi. Wazviona kuti makapusa mchangu. Uri kuzviona kazva ndiri kutaurira. Uku ndokunoi kupusa manje. Mune makatarisa paipo paya. Kana mamai achifongora mafongororo anoita iwaya. Mune makatarisa pai. Mungazotsiura mwana rimwe gore kuti usatamba uchidaro pane vana. Angazokura mwana ane 13 years anogona kuzviita ka. Kufongora agokutsvigitsirai makagara nababa mukuru wacho, mkwasha wenyu nemwana wenyu musikana. Nakagara mwana wako wenyu chimuzukuru chenyu chigokutambira ichidaro. Munochitsiura sei? Icho chaiona munhu mukuru achitamba pamberi pevanhu vakuru. Pamberi pemadzimambo, pamberi pemaprezidendi, pamberi penyuwo imi amene kuti mune basa ripiwo, nana ziyambi mese muripo, kuda vakanga vasipo ndi vana Chivhayo vari kubayiwa nokudya mari kuAmerica. Vamwe vese makanga muripo pachitambo yazvo zviya toti leadership, alright. Tochitaura ndo leadership iyo ya baba, imi musadaro imi. Hakuna kupuza zviri so legendary zvakadaro. Mufana wangu wamakatora uyo ari kutaura anotinakidza ne speech yake. Musasupuza zviri legendary, kupusa zvakapusa zvokurevesa kudaro. Motaura kuti mune leadership ipi, chitiudzai imi, ndakuudzai zvangu. Garai apa mundi atakewo ini muti kamudhara kari kukuorera kuSouth yako ngakauye kunoku. Ndikatongoonekwa ndori mandatonzi wakataura uchiti chi, wakandituka, saka ndakukuru ndo wakomana usungai munhu. Ndo zvamunogona izvo, ndo utongi ikoko, ndo leadership iyo yokuti kana vanhu vakachema zvichemo zvavo zvavachema vanonzi sungai. Ndo leadership yamunoziva imi, ndo kutungamirira ikoko. Utungamiriri hupiwo ndo watakabvisira Smith, asi but iwo unorasikawo futi iwe. Andizvo takabvisira Smith here iwe. Amuchazvizivise ko munorasika papi wakomana imi. Ndizvo takabvisira Smith izvo zvokuti kana tikada kundoenda kwatairumiswa nembwa tichirohwa nemabhuraku wacha, ainzi mabhuraku wacha. Manga mangokura waniko, inga mandotonzi makaenda kuhondo wani, amuzvizivi sei? Munozvidzokorora sei imimi kuvana vamai venyu kana izvo zvanga zvichiitwa nomunhu mutorwa? Zvotorwadza sitereki kudirwa nemwana wamai vako pakuti Smith taingoti wakomana mabvakuri aya ari kutinetsa, wakomana vasina mabvi ava vari kutishungurudzwa wakomana. Manje iko zvoti akushungurudzwa nemi. Chamakabatira vana vaya wanocha kuti chii, muri kuvadii? Vatonge izvi. Ndo leadership. Iwo wanga utaura nezve leadership. Heyo leadership. Makonewa vana vaya mangovatarisa kudai kuti muvape mhosva hamuna. But nokuda kuti mune mapawa kungobata chete mungoti hambatei chete mutsikei. Unoti aiwa wadiko rovai. Kupisa imba yake ipise wadini madzibaba eshanduko. What has he done wrong to you? What is wrong with you in your minds? Mune njere dzakaita sei? Toti kudii papa? Saka toti kudii? Ndo njere manje uri kutonga manje iwe ndione leadership. Akamudhara kana kukwana. Ndambotanga ndakabhoekana but ndapedzira ndakuseka kuti aichimudhara achifungi. Unototaura zve-leadership, une zvese zvandakuudza zvese izvi. Ndiudze kuti pane chipi chandataura chenhema kana kuti chiri wrong. Hapana, zvipatara zvina mushonga. Vandi kumabhodha kundo vanotorarama zvakanaka. Vari kubhodha yekuMozambique vakarwara voenda Mozambique. Vari kubhodha yekuSouth vakarwara voenda South. Vari kubhodha yekuBotswana vakarwara voenda Botswana. Vari kubhodha yekunonzi kupiko koko kuna na Vic Falls uko vakarwara, vamwe vacho Botswana, vamwe vacho Zambia. Kwaiva neainzi maavenues kwakati Kabila apfurwa nepfuti nemasoja okumba kwake vamita kuu. Akauya akandopotera ikoko kumaavenues. Taitovawo nenzvimbo dzokuti kana vanhu vakarwara vaitofulaiswa nendege vachinzi indai kuZimbabwe kundopona. Makazvisepi imi mune leadership yakanaka? Zvakaindepi? Have you ever think one day kuti ngatidzorerei legacy yerudzi urworwo ti vana vararame zvakanaka? Saka mune leadership. Iwe handizvo kuramba nditaura nyondi avere iwe haufungi kana kuti fu haufungi iwe mudhara iwewe. Kusada kutudza zvisina nebasa. Hezvoko zvese zvandakakuudza izvo. Rega ndikusiyire chigumbu. Yoda kuti hezvoko bwa yausingade kunzwa yacho. Hezvoko bwa. Hoyo. Kuti tine kauma unaka nenjere yese nhema dzako iwe. Leadership ipi yaunotudza? Kakamudhara kakanopenga.